Ndiri murume ane 41 years. Ndakabvawo kuZimbabwe searching for greener pastures, but zvinhu zvakaenda nepamwe. Ndakajoina boys dzinoba mota dzichiendesa pamoza apo. Zvino zvinhu zviya zvine mari, asi gava rakazodambura musungo. Ndakasungwa nekuda kwemari. Ndakagara zvangu 10 years mukati ndirimo mujeri, and I was providing for my family, ndichitotaura navo, and hapana akaziva kuti ndiri kupika jeri. Ndabuda boys dzangu dziya dzakabva dzandiitira a welcome party, takafara nekumwa. Hepano pane nyaya imwe friend yangu yakandirongera 2 vanhu in different rooms. Umwe anga ari mukadzi, umwe anga ari murume. Takaita zvatakaita, vese ndikavati tosangana for breakfast pane kamwe kafood outlet. Ipapo ndozivikanwa, saka my table was reserved. Waiter aizivawo maguests angu. Ndakapera strong ndichiona mama young sister yaMoms akagara my first born son. My son akangotanga kuchema, ndikabva ndaziva kuti zvadhakwa. Pane problem manje, my son akabva andiramba kuti handisi baba vake ndisamutsvagawo. Avawo mainini vakuti vanoda kuzviuraya, and it's not a threat. She tried once. Vakagara 2 weeks muhospital. Ndiri kuona kuti vakatobuda muhospital macho because vakandisira SMS nezuro vachiti ndozoudza hama dzavo zvinenge zvatora upenyu hwavo. Ndobatsirikana sei? Yes, ndakatadza nekuda zvinhu plus influence yedoro. Ndakarara nemwana wangu mukomana uyu naamainini vangu young sister yaamai vangu. Ndibatsirewo hama dzangu kuti ndozviitawo sei izvi.